suro kwakabuda mari nyowani vanhu vakawanda ndokuswera vachitaura zvakasiyana siyana siyana netumwewo tuma opposition party tinenge tichida kudzidzira twabuda kuti but mukuru wavo kana kuti murungu wema opposition party maboss acho vanoti kwa advocate Nelson Chamisa vanga vasati vapindura vasongobudikira nhasi vari kutaura pamusoro penyaya yemari iripo iyi nyowani mari itsva unongoziva kuti kana vachinge vatotaura vanenge vatotaura panenge patotanga vanhu vese vanga vachitotaura kuti vanobva vazoona direction manje common sense dzava dzitanga kupinda musoro mauti zvakataurwa nalingirikina kati zvakati uchanzwa kuti mashoko iwayaka anenge national anthem musoro dzevanhu brains dzevanhu so panapa vaadvocate Nelson Chamisa vabuda vachitaura vachiti Zimbabwe needs political change, not a currency change. A currency is a bundle of trust and confidence. A currency is not a currency without confidence and value. Money represents a collective trust in the stability and reliability of the government. Its value is derived from the amalgamation of this confidence. Instead of introducing a structured currency, we need a conversation that produces a citizen-backed, structured political change and new government. A bond not by another name will not fix our challenges. A currency is a bundle of confidence, and confidence is a product of good politics and good leadership. Currency change has failed before, and it surely will again. And all this because of broken politics, disputed elections, and contested national processes. In recent years, all these currencies failed because of bad politics. ZIM, ZW, USD, bond note, RTGS, ZW, dollar, gold, coins, ZIG. It is given the new currency will fail again because of bad politics. Currency reforms will not guarantee currency stability, but good politics will lay foundation for currency stability. Zimbabwe needs a political and democratic leadership change, not a currency change. No amount of currency will change, will pivot the nation into prosperity and boom. The citizens have zero confidence in the leader of the country. Once the citizens lose confidence in administration, they automatically lose confidence in all that it stands for or represents. Nothing short of a total change, and seeking the face of our God will rescue the nation fortunes. Hashtag fix politics, one people. Hashtag God is in it. Ndiwo mashoko abva kune murungu kana kuti maboss epolitics dzekupikisa dzezvanopikisa opposition vaadvocate Nelson Chamisa vataura kuti mari iyoyi yamuri kutoti yatouya yacho iyoyo ingori same ibond rangoya rakachinjwa zita ichangofoira futi as long as tine politics dzakadhakwa dzinoitwa muno dzevari kuti broken politics so as long as tingori ipapa zvinokonzesa futi kuti vanhu vari kutongoluza trust mune vatungamiriri saka vanhu vakaluza trust hapana chimwe chinhu chichafamba even mari yacho vanhu vanenge vasinganawo trust mari